Aiwa, ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa paSaint TV nepachibanda media basa achienda mberi. Ndichida kutenda zvakanyanya nekumira kwamunoita nevanhu nematambudziko akasiyana siyana pavanouya vachichema kwavari. So nhasi tabuda takananga kuNorton Kingsdale uko kwatauya kuzoona mama pamwe nasekuru vari panapa vari mukati umo. Tichakurukura na mama vari panapa nechikonzero chekuti baba havasi kukwanisa kunge vari vanokurukura nesu. Asi chekutanga, kana uri kuonawo kekutanga pano panga paSaint kana pachibanda media, ndakukurudzira kuti subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow us pama Facebook page zvakare, kunofollowa Instagram neTikTok account. Anditi mama makadi zvenyu? Ndofara ngu makadini. Tiri nani? Kwakadiwo kuno? Kuno tiri vapenyu zvedu. Chekutanga, muri Zimbabwe ingada kuziva kuti mama munombonzi mayani, uyezve kuno kwatiri mungakonfirm kuti ndekupi? Inini ndinonzi Gogosland. Kuno kwatiri kuNorton kuKingsdale. Pa1927 paimba yangu naHenderson Swanda naNiya Ndombo. Uchitiona takadai panzvimbo yatakagara panapa ndeyekuti inini ndakaburutswa panze musi wa20 May kusvikira nhasi. 20 May mugore ra2025 uno. Kusvika nanhasi tava muna November, nhasi date 6. Ndongori panze kureva kuti ndakutoshandira mwedzi wechi5. Murume wangu Henderson Swanda haana memory, haachakwanisi kufamba, haazivi kwatiri kana patiri. Anenge achingotaura pamwe zvesure zvaanoziva, kuti azive kuti tiri panze kana tiri paya hapana chaanoziva. Haasumuke, ndinomusumudza zvose kubuda kwatakaita panze. Asati ageza ndoita zvokumuita dry wash. Vanondibatsirawo mapamba, kana pasina ndinoshandisawo zvimasiketi zvangu nezvimabhurauzi zvangu. Ndodambudziko randinaro. Dambudziko randinaro nderekuti inini stand ndakapedza kubhadhara pamutemo weConcord order pa$5 square meter. Asi ndakazopiwa summon re48 hours. Ndapiwa summon re48 hours. Taenda kuhigh court musi wokutanga, musi wa8. Alright. Ndoda kuti tidzokere kumashure. Ndoda kuti tidzokere kumashure kuitira kuti vanhu vanatsonzwisisa kuti tiri kubva kupi tichienda kupi. Stand iyi makaitenga gore ripi? Cooperative yakatanga 2011. Alright, sakura kuti makatenga stand iyi kuburikidza necooperative. Alright. Makabhadhara sei kana kuti kusvika papi stand iyi yamakatenga kuburikidza necooperative? Ndakabhadhara 1196 pa$5 square meter. Alright. Kureva kuti makabhadhara mukapedza mari yamaifanira kuti munge muri muno? Tinge tiri muno. Ndakaibhadhara ndikaipedza. Saka ndo pavakazondipa summon. Pasure pekundipa summon ndakaenda kunochemerwa chichemo chekuti sekuru vanorwara nevatungamiriri tikaita tose. Akati sekuru ndakavaisa kuvanhu vakuru plus vanorwara, saka ndiri kusara ndichiasesa. Paakati ndiri kusara, ndiani wamuri kuti akasara? Mupami. Alright. Ndiye muridzi wecooperative? Aiwa, asi muridzi wecooperative. Alright. Ndiye akuzviti ndiye muridzi wechiweland. Alright. Sei cooperative haisi registered here? Iri registered. Alright. Saka uyu azokubuditsai panze ari kuzviita zvese izvi zvokuti munge muri panapa, simba rachona zvichibva kupi? Vanhu vada kuti vanatsonzwisisa. Simba rake kwariri kubva hatina kwatinoriziva.
iye akauya vecooperative vatoisa kudhara mapegi vatovhura kudhara nzira. Iye akatozouya pamusoro pevanhu ivavo. Saka inini simba rake chairo kuti ndirizive kuti rinobva kupi kana kuti zviri kufamba sei, handina chandinokwanisa kudi, handina chandinokwanisa kuziva. Tiringoziva tiri vanhu vecooperative, mari yedu iri pamutemo paConcord order $5 square meter ndiyo iyoyo yandakabhadhara. Ndo pakayazondibuditsa nasekuru 7 uno mwedzi wavo wechi7 ndichitambura nasekuru ndiri panze. Saka mainzi kana makabhadhara imi mukapedza makapiwa chikonzero chei chekuti muri kubuditswa paimba iyi, uye imba iyi iri panapa ndimi makaivaka here, pakamira sei? Hongu ndisakaivaka kubva riri ground. Chikonzero ndechekuti yakati taane chikwereti che1.5 pachikwereti che1.5 kujamba kwamuri kuita kubhadhara chazokwira ndapiwa samoni yetazoenda ndiri kuda mari yemakosti ikasvika makosti echi yekuti mandiendesa ndakaenderei kunodzorera samoni re48 hours ndisina kuenda kwaari, ndakariendeserei kukoti. Saka kuuya kwasherifi nemaloya angu munofanirwa kubhadhara. Zvadare vana vaendawo kuti vaedze kubhadhara pavanogona napo, vakanzi taakuda 2.5. Vazoenda futi umwe mwana akataura naye musi wa 21 July. Saka pavanenge vachitaurwa naye kupi? Kumaofisi kwake. Vanotova nemaofisi anorana maofisi. Apa pane ofisi asi vana umwe wokupesera akatotaura naye pafoni, umwe akaenda akatoenda feya ndo achibva amuti chichinja zita rababa vako iwowo ndipa 2.5 tochitangira ipapo. Saka mwana pakauya achitaura shoko ro ndikati hazvigoni kuti uchinje zita rababa vako nekuti nyaya yangu iri kukoti uye ungatore stand kuti iite yako, baba vako kurwara komangwana vakazopepuka vakati ko stand yangu yakaenda kupi tozoti kudii. Iwo chimira wakadaro, kana zvakadaro chimirira zvakadaro nyaya yangu iperere kukoti, nekuti akanzi tiende unotaurirana. Pazuva rekuti tiende kunotaurirana akati aiwa handipo tozozviita musi wechina. Iye wanga uri musi wa18 wataifanirwa 19 musi wataifanirwa unotaurirana. Tadaro musi wa19 wendamiswa nemaloya kuti ati tinozozviita musi wechina. Iye achibva auya musi wa20 May akandibuditsa panze nanhasi ndinongori panze. Alright. Saka sekuru vakatanga kurwara muchiritori kugara mumba. Igore 2018 musi wa2 May. Alright, chii chakaitika kuna sekuru uye vari kurwara nei? Sekuru vaenda kubasa ndo vatakafonerwa nomurungu wacho kuti asi vanhu hatisi kunzwisana kudi kutaura. Saka asi vanhu vari kuita semunhu adi arwara kana kuti hatisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Murungu ndo sekuru sevanhu vanovaka. Murungu ndo paakauya nawo panapa. Tikazoendeswa kuNorton Hospital. Taenda kuNorton Hospital sekuru vanga vasisagoni kana kuti vanga vakungoiswa madhiripi nekufema neoxygen. Tikatransfer tikaenda kuParere Nyatwa kusvika ndakabuditswa musi wa14 May uyoyo. Sekuru kupepuka kwavakaita panguva yakapepuka ndo pavakarasika memory zvachose. Izvozvo havazive kuti tiri papi kana tiri kuitei. Vanenge vachingofungawo kuti nhasi tiri papi, muri kupi, ndidzorerei mumba mangu, kunoku munomu muchipepa munopai, ndo zvavanenge vachingotaura. Inini vachindibvunzawo kuti ndiani, kana chingava chimuzukuru zvikauya izvozvo vanobvunza kuti ndiwani muri vana vanhu. Sekuru havasisina memori, havachakwanisi kufamba kana kusimuka oga. Kana riri poriji charo chairo sekuru tinoita kuvajisa kunze kwesadza ndo ravanokwanisa kubata vachidya varase zvakanyanyisa. Alright. Saka kubva muna May munongogara panze panapa muri vaviri makadai? Vasukuru vanouya. Izvozvo mai manje munovaona vachiuyawo vachitsvaga chikafu kuna gogo. Vanouya. Tongogara tiri 2. Mazuva ano handisisina achandibatsira kusumudza sekuru. Saka inini ndatokuvara zvino muchifuva musana side rora ndovasumudza nawo nekuti pataya tiri mumba ndaibatsirwa kana neiye mwana musikana uyu aindibatsira nyange kana takuvasumudza tichinanaidzana tichienda mutoireti ndosvikawo ndovagezesa, ndikapedza kuvapfekedza touyawo wondibatsira tovadzorera mumba. Saka iye zvino handisisina help. Alright, saka mhuri yenyu yakakura sei uye vana venyu vari pipa? Mukomana wacho uyu akazoenda kunoRoger Martindale, mari yacho ari kuikonwa. Iye zvino kuswera zuro atova muhani rumu nevana vose ivavo. Vazukuru variko ikoko i5 nababa namai.
umwe musikana wandaya ndinaye pano mudiki goto rekupedzisa akatoendawo kubasa ipapa pakutanga kwemwedzi wore house girl. Umwe mukuru wacho ane mwana wandinaye iko kuno ari kubasawo kuhouse girl. Handinawo mwana anoshanda basa rekuti tsvikiti. Kana riri rechibhiridha iro riri, kana washanda unotadza kupiwa mari, pamwe washanda ramira masimendi panenge pasina, saka mari yacho iri kunetsa kudi, iri kunetsa kuwana. Ndo mararamiro andiri kuita. Ndongoraramawo hama neshamwari dziri muno muKingsdale. Batsirai sekuru, itirai kudai sekuru, vamwe vauya nemapamba, vamwe vauya nezvavauya nazvo zvikafu, ivo vana vanguwo vachiitawo pavanogonawo napo kubatsirikawo. Alright. Satiri kuti imimi ndimi munotochengeta sekuru, kutoona pakuti vadya, pakutoona zvese zvamuri kuita muri pana. Zvose. Kana pasina wakwanisa kundibatsirawo mapamba pane iyo nguva pasina mari, ndinongoshandisawo zvimasketi nezvimabhurauzi zvamuri kundoona ndakawacha, ndo mararamiro angu. Ndinotowacha, handina magrovhosi, handine chii. Kuenda kwatakaita kuHarare hospital sekuru, ndakashaya mari yekuvatoresa CT scan, ndikashaya mari yekuti pamapiritsi yose nemajekiseni avafanira kubayiwa, nekuti ndiende kunoTuon hospital ndinobayiwa $6 kuenda, $6 kudzoka. Zvose izvozvo ndakazvikonwa nekuti handina mari. Zvinhu izvo ndakangogara nazvo izvezvi. Iniwo ndinotoriwo murwere ndaiwa ndanzi ndiende kuHarare hospital, ndine chipundu chiri muchibereko. Saka nanhasi kubva 2023 handina kukwanisawo kuenda kuchipatara. Handina mari, sekuru vanorwara, handina wandinovasiyira. Mari yekuti ndinorapiwa hapana. Iwo sekuru mari yekuti varapiwa hapana. Alright. Kuhama dzenyu kumushande kupi? Uye hama dziri kutiwo kudii? Because I understand kuti sekuru vanofanira vane hanzvadzi, vane madzikoma, vane nyina, nehama dzavo pamwe ana baba, vanga ana baba munini zvichidaro. Vane vakoma vaviri nahanzvadzi 1 nemunin'ina 1. Pose pavanorwara, sekuru vanotomborwara zvokusvika pakustika zvokuti havakwanisi kana kupinduka kana kuita sei. Ndinofonerawo hama dziri kuGoku. Kuno kundaita dambudziko rakati, mangwana hapana unondifonerawo kundibvunza kuti zviri sei. Kusvika patakaenda kuHarare hospital ndakavaudza zvose ndiri kundanzi ndiende kuHarare hospital, handina mari yekuti nditakurise sekuru. Hama dzakakwanisa kundibatsira, iye hama dzangu inini dzekuHurungu dzakabudisa $80 kuti nditange kuenda nasekuru kuchipatara chekuHarare hospital. Pahama yemurume wangu hapana kana foni kana chimwe chinhu. Ndasvika kuHarare hospital ndakavaudza kuti vasanda ndavanawo kuHarare hospital vanzi vachekewo futi CT scan, pari kudiwa mari yemapiritsi, matesti, chichi zvose. Vakangoti alright, ipo pano mafona zvakanaka, tiri pamagadziro amaiguru, regai ndiudze munhu wose. Hapana anozondibvunza kuti kwakadii uye chii chiri kuitika. Saka ndangobudawo gore rakapera musi wa3 September. Handina munhu wandakazotaura naye kana kuti ndiudze kuti nhengi kuno kune chakati, kuno kune chakati. Kubva ipapo ndakaona kuti vamwe vangu ndivaudze, hakuna anondidzorerawo shoko rekuti kwakadii uye mafamba sei. Saka mazodini kunze kwemari iyo yandakapedzisira kupiwa nehama dzangu kuenda kuHarare hospital, ndo pandakamirirawo ipapo. Alright. Saka what's the way forward? Because tikuona kuti mvura iri kutonaya. Imvura kai yamisa. Imimi mamunogara umu ndakatarisa takamira mukati, tikuona mune maburi plus plastic iri haringambonzi munorara. Apa mvura ikasa kunaya kana ichinge yanaya. Urongwa hwenyu hwakamira sei pakugara panapa? Pakutaura kuti inini chirongwa chekuti panapa magariro andakaita zveshuwa akaoma. Asi kuti ndibvewo nezvinasekuru nezveupenyu hwangu kuti kana ndikangobva imba iyi ikapwanyiwa, mangwana acho ndinotangira papi. Hapana kana pekutangira kana pekutsuduka. Zveshuwa matiri munonaya, kana mhepo fanika yakaitika musi weSandi. Yanga yakakura zvokuti tangofunga kuti pamwe chinongogona kududuka. Nezuro kukanaya mvura, ndo iyoyi yamuri kuona yakatotesa machira ese andakayanika, mubhedha iwo uye pauri wakatotota. Saka iroro idambudziko hombe randinaro panguva ino yandatarisana nayo mvura. Yechando ndaifukidza, yezuva ndaivhurawo kuseri kwegedhuku kuti sekuru vaone chi, vaone mhepo. Pamwe ndaizonyanyawo kutsvaga wanondibatsira kuvasumudza zuva rakutonodoka kuti vambobuda panze. Iri ratouya ratova dambudziko hombe remvura. Handina madziviriro andinoita, handina zvandodii. Akanaya nezuro ndandakavafukidza bepa.
ndichingo ndikagara ndovavhura kuti pamwe vanogona kubitirigwa nebepa riyai. Iniwo ndakamirawo ndichichingiridzawo mvura iyoyi yaidonhawo mumabhaketi. Saka izvozvo upenyu watosvika pakutondiomera chaiko kuti ndisumuke pano kuti ndosumuka kuti ndinoenda kana kuti kunani kana kunani ndichisiya musha wangu nevazukuru vangu matamburiro yavari kuita. Ini ndakapedza $5 per square meter maererano neConcord order. Zvakatondiomera. Handigoni kutsuduka pano kana kuti ndingawane kuenda pamwe pano. Hazviite, ngaandidzorere mumba mangu maererano nekupedza kwandakaita kubhadhara stendi yangu. Plus nourwere hunomurume wangu. Kuasesa kwacho kwaakati ndiri kusara ndiri kuasesa. Akaasesa zvokuya kuzondipa samoni. Akaasesa zvokuya kuzobuditsa Asiwanda panze. Murwere asingaziye zvaari. Kodai Asiwanda vaifambawo sezvinoita iye Cuthbert Mupami kana kuti iye Kennedy Mupami. Vaitadzawo here kufunga zvimwe zvinhu vachitaurirana navo sevarume voga voga. Apa ari kuti ari kufidza Asiwanda here kana kuti ari kufidzisa inini ndakatarisana nedambudziko nekuti Asiwanda vana zvavari kuziva. Asiwanda kana memory yavo ipo pano hapana kana chavanoziva. Ari kufidzisa Asiwanda kana kuti ari kufidzisa inini. Ini ari kundifidzisira Asiwanda vakapedza kubhadhara stendi yavo. Ari kufidzisira Asiwanda kuti nokuti ndakaendeswa nechichemo chekuti Asiwanda vasina memory, Asiwanda vasina zvavasakwanisa kutaura. Ndizvo here zvaakafidzisira inini. Nekuti sekuru Siwanda vasisina mhinduro yavachakwanisa kupindura. Saka muri papo muri kuti ava vakubuditsai havasirivo varidzi vecooperative yakakutengeserai land iyi. Havasi ndivo. But ndo vazokuitai kuti munge muri munogara panapa. Kuti ndigare panapanze. Chingava chikonzero chiri chei kuti vari kuona here kuti munhu akatenga haachakwanise kunge ari anorangarira kuti zvii zvakaitika. Inini ndo zvandaona nekuti akati ndiri kusara ndichiasesa. Pakusara achiti ndiri kuasesa ndo pakuuya kweSamuel. Saka ndo zvaari kuona kuti nekuti sekuru Siwanda vacharangarira zvavasingarangarire zvavasingakwanise kuita. Ari kuvabvisa ari kuti vanoenda kupi iyo vanoitei. Iyo manapukeni yayo ndinoyawachira kupi sefti mutengere vanhu ivava vari kundibatsira. Ratozara zvokuti kana mukasvika panzvimbo patozara mvura kufashukira. Ndinozviwacha ndinozviisa kupi. Handina magrovhosi, handina chimwe chinhu. Vanenge vakwanisa kundipawo mapamba ndinongoyashandisawo zvekuti kana manheru pakurara handigoni kudzokera kati $10 pa10 mapamba. Yanokurumbidza kundiperera ndozodini. Alright. Saka muri kunzi mune chikwereti chemari according to vakakubuditsai panze. Muri kunzi muri kufanira kubhadhara mari 7,000. Kana mwana wangu umwe akazoenda waakataura naye musi wa21 July akati ndiri kuda 7,000. Hanzi 7,000 ndeye 7,000 ndo yandiri kuda totangira ipapo. Iri yei? Pambobviswa makosti enhengiriki ye4,000. Hanzi ndeyechi? Hanzi ndeye stand nekundiendesa kwavakaita kumakoti. Iyo 4,000 iyo inongoenda mahara kana iri 2,025 yongoenda mahara maererano nemakosti. Makosti emaloya avo. Emaloya avo nasherifa akauya. Alright. Hey. Saka imi makazotarisa kuti kunyangwe mari yachona ikanzi yavepo 7,000 yachona USD vanogona kukutendera here kupinda apa kana kuti ndokutovharana kwazvo? Vanogona kuti mari iyo ichisvika kuti zvavharana kana kuti vanogona kuti mari iyo ichisvika kuti ndakukurumura yose mari pasara kana kuti 1,000 chakuti kana kuti kwasara 300. Ndo maitiro andiri kuona zviri kuitika munyika yatiri kurarama ino. Dzose dzamuri kuona idzi panharaunda pano imba dzose dzakaparara dzakapunza pakana unosvikako pakana kunosvika koso imba dzevanhu. Saka dzimba dzakapwanyiwa idzi vanhu vachona vakaita sei? Handisi kuziva kuti vakaita sei. Vakaenda kupi? Vakangobva vakaenda. Vakabva vangoenda. Aini kwandinoenda naAsiwanda hakuna. Hakuna kusvikira handidzorera mumba mangu. Kusvikira ataura chikonzero chikuru chekuti pandakaenda unokumbirirwa kuti pane murwere ndo paakabatikana here kuti atange kuisa masamani pano. Ndo paakabatikana here kuti auye kuzovabuditsa Asiwanda. Kana nekuti kana munhu waenda nechichemo uchiti handina mari ahuna panzvimbo yekuti unenge uri padambudziko raunenge uri. But tiri kutika imimi makabhadhara mukapedza cooperative. Saka imwe iyi mari iri kunzi ndeyechii? Hamene kuti ari kuiti ndeyechii. Haasi ndiye developer.
akangoti anongopiwa $5 square meter yake woita sei wobuda woenda haasi kudhivhelopa haasi kuita chimwe chinhu. Saka mune matsamba anoratidza kuti pastendi apa ndepenyu apa uye makapedza kubhadhara matsamba acho ka chistatement chacho che1 point chakuti tinacho. Alright. Zvinotonongedzera kutoti stendi iyi ndeyenyu iyi. Kuti inzi yava yangu. Iyi yangu pakuti takabhadhara $5 square meter tikapedza. Hatisati tanatsopiwa mapepa ekuti tava nezvose zvakakwana. Alright. Saka tiri kuti zvakadaro imimi semaonero enyu toda kuti tiwane kubatsirana. Stendi iyi kunyangwe muchinge mabhadhara mapedza munofunga here kuti achakuvhurirai magedhi awo kuti mupinde mugare? Ipapo ndo pandisiri kuziva kuti anoti kudii. Because I think zvinenge zvichida kuti zvinge zvinozikanwa nekuti kunze uko kunogona kuita vamwe vanoda kukubatsirai voti toda kumubatsirana nawo kuti sekuru pamwe chete nemi muwane pekugara. But apa manje kuti munge muri munova nechokwadi chokuti hakuna zvimwe zvinozonyuka mushure mekunge mabhadhara panapa, assurance yachona kutaura chokwadi hapana. Zvokuti utoziva kuti apa atindapedza newe kana kuti ndadini, ipapo handizivi kuti koti yacho inenge yasvika pakudii uye ndinenge ndaitwa sei, nekuti hauzivi kuti kana kuti koti yacho ikaita zvainenge yaita kana kuti anokudzokera futi here mangwana zvongoramba riri dambudziko kuti dambudziko here. Ipapo handisi kuziva. Handisiri kunatsoziva. Saka rubatsiro rwamungada kune vakakutarisai mhuri yeZimbabwe rungava ruri? Kumhuri yeZimbabwe ndinokumbira kuti ndione pekugara nasekuru. Mvura iye zvino yauya, ndione pekugara nasekuru nevazukuru vangu, ndisunungukewo kuti kana nyange pandinovagezesa, nyange pandinovakirina, ndichiziva ndiri kuvakirina pfungwa dzangu dziri ipapo, kuziva kuti vazukuru vangu varipo, sekuru varipo, ndiri kuvakirina ndisina chimwe chinhu chandoziva kuti kune chimwe chinhu chichandivhundutsa, kune chimwe chinhu chichauya pandiri, kana kune chimwe chinhu chichanditorera pfungwa. Ndo zvandiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe. Ndakapererwa, handina chekuita. Nedambudziko randinaro nasekuru. Ndaikumbirawo kuti vandiyamurewo. Vandibetserewo. Kana nguru ndiri kudzokera mumba mangu, ndodzokera mumba mangu ndonokirina sekuru ndiri mukati meimba yangu. Tata yomwene iye zvino mvura masvibira yakaita. Ichitosvika izvozvi ndotoshaya kuti ndomira papi uye ndeitei. Zvose zvakudhemenja inini manje. Umwe wangu anenge asina zvaanoziva. Chose chinhu chakaitika pano chakungodhemenja inini. Nokuti ndini ndakatarisana nacho. Saka kumusha musina kuvaka here? Hatisina kuvaka. Takavaka panguva yatakavaka. Misha yacho ukadhirika. Tangogarawo kuno nemurume wangu tikafungawo zvekutengawo ipapo, zvekutiwo kana dai anga achafamba pa8 years nhasi dzasvika achirwara, pamwe panguva yose aigona kungoti hinde tinomutsiridza musha wedu nekuti tiri vanhu tinenge tichiita sei tichizvifambira tichironga zvatinoronga pamwe chete. Saka iye zvino handina wandinoronga naye, handina wandinotaura naye. Alright. Chikafu chekudya, magumbezi, zvipfeko zvasekuru, sivanda, munozvifambisa sei? Iye zvino zvinhu pazvakangotakurwa ipapa ndakangokwanisa kukumbira kuna sherifi. Bhavhu rimwe chete nemagumbezi nomubhedha, sofa ndorisina kuzoburuka. Makatorerwa zvinhu? Zvakatorwa zvikaenda kunoiswa kwazvakaisiwawo. Saka zvikazotorwawo nemwana wangu akazvirongedzawo pamba pake. Saka zvandakasara nazvo ndo zvandakasara nazvo izvozvo zvandiri kubatsirana nasekuru ndiri pano. Sezvamapinda mumba mukangoonawo zviripo, ndo kakicheni kacho, ndo panotambira vazukuru, ndo pandinobvisira sekuru, ndo pandinokirinira. Ipapo pakurarama patsvina ipapo ndo mune chekudyawo, ndo mune zvose zvandinenge ndabatsirwawo nezvinenge zvakwanisa vana vangu. Handina pamwe pokuti ndichati inhunzi yamhara yaita sei zvose.
kana yamharoye zvakaipawo ndiri panguva yekuvabvisa ndizvozvo ndongoziva kuti ndinongoziva ndomekubikira ndomekuvakirinira sekuru ino. Alright. Muri yeZimbabwe ndofunga tiri kuzvinzwira dambudziko kana richinge ratowira umwe wedu dambudziko rinenge ratotiwira tese. Hatigone kuti sekuru Sibanda vakarara mukati umu nedambudziko ravakasangana naro rehurwere tinge tinoti tinokwanisa kungotarisa tosiya zvakadaro. Pari zvino takutokumbira kutotanga chikafu chaicho kuuyawo pakuti tifunge kuti tingavabatsire sei. Imimi ndimuchatinyorera comment section kuti mungafungawo kuti tibatsirane sei nasekuru pamwe nagogo Sibanda kuno kunotoni kuKingsdale. Tione nzira yekuti mvura kana ichinaya, nekuti mvura yatotanga kana ichinaya vange vari vanobatsirika, vange vari vasingazonaiwo nemvura. Ndo situation yavainayo paground, ndo zviri kutoitika. Mufunge munotoni patiri panapa. So kune vese vangada kunge vari vanobatsira, chekutanga nyorai comment section pfungwa dzenyu ndo dzatakuda kuti munofungawo kuti tingabatsirane sei nagogo nasekuru, nekuti imimi zvakare ndimi munoita basa racho rese. Isusu chedu kungouya pano sevatumwa vamunototuma imimi tobva tokuzivisai zviri paground. Takuzivisai imimi zvakare ndimuchatiudza kuti munoda kuti munge muri munoitira zvipi muri iyi. Kune vese vangada kubatsirana nemi nevachabatsirana nemi, mungadawo kuti kudii kwavari? Inini ndiri kutoda kutoti nditende kuti vatenderwa naMwari nechichemo chese chandataura pano, ndiri kukumbira zveshuwa kubatsirwa kuti ndibatsirewo ndione pekugara nasekuru, ndione pekugara nasekuru ndakasununguka. Ndo chinhu chandiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe. Ndionewo zvokurarama nasekuru, yangave mapamba, chingave chikafu, chingave chipi nechipi chinokwanisa kuti ndiyamurike nasekuru, kana pakuvakirina kana pakuvaita sei. Zvose izvozvo ndiri kukumbirawo kune mhuri yeZimbabwe. Munhu unosvika pakupererwa, nyange vana vaite zvavari kuita izvozvo, asi unotongoona kuti unotosvika chete pakupererwa. Hama neshamwari muno dzandibatsira dzabatsirazve, asi munhu unosvika pakupererwa. Taiti pamwe inguva diki diki yandabuditsiwa panze nenguva diki diki kudzokera, asi punishment yacho aramba akangondisunga ndakadaro kusvikira iye mvura haidzivirike. Asi chando taifuga magumbezi yataifuga wairikidza. Pazuva nguva yechirimo waivhurawo zvimapepa izvozvi kuti mhepo ipinde mumba muna sekuru, asi iye zvino mvura haina mudzivisi. Alright. Ndoda kuti pane chimwe chinhu ndandakangana Chibanda. Ndandakangana zvatambotaura nagogo tisati tauya panapa. Gogo mukutaura vabva vataura nezvachipunza, Bishop Chipunza. Machiti sekuru vakavakira vachipunza chinechi? Sekuru vakavakira chipunza zvinhu zvakawanda. Pagomapo, paRugare, pachechi paya ndisekuru vakaitanga. KwaRusape patraikini yake ndisekuru vakapatanga, kana teching iripo ipo paya. Toenda kuchitungwiza pane chechi yachipunza iripo, ndisekuru vakavaka futi jiraoro riri ipapo. Kana kumusha kwake kuJohani chaiko, ndisekuru Sibanda. Kana izvozvi mukangosvika ngoti baba aropa bhiridha wako Henderson Sibanda, aiwa anotoziva kana dambudziko rokurwara irori pane pamwe paakaritakurawo pakazosvikawo paakarisira, asi kuti pari zviro kuti azive kuti kuti sekuru havachafambi, vamunhu wokupfeka mapamba. Iroro dambudziko iroro handina shuwa kuti rakasvika kwaari, nekuti ini pari zvino handisiwo kufonerana naye. Alright, saka sei ndataura nezvachipunza. Pandakaita vhidhiyo navachipunza, vachipunza vaitaura ndiri kutsvaga bhiridha wangu. Saka zvamataura zvese izvi
ivo vaiti ndiye aiva bhiridha 1 wavo mukuvaka handiti sati angofungidzira kuti vanogona varani vari ivo ende vachibvunza vaitaura kuti ndine dzimwe mari dzandisina kupa murume uyu pamwe ndiye hatisusu aiwa ichokwadi ichocho ichokwadi akapupura chokwadi chake chaicho pane zvikwereti zvakanga zvisina kubhadhara pane zvimwe zvaisaririra nezvaidii aizvozvo akapupura chokwadi chake saka vaiti vada kubhadhara zvikwereti izvi tichivimba kuti vachibvunza maitsvaga kuti bhiridha momuwana kupi wamukamboshanda naye ndiye mudhara banda pamwe tiri kufungidzira handiti pamwe ndevamwewo handiti akawanda but kana pamwewo ndivava varumu zvakanaka futi kuti bhishopu wauyo vazoonawo bhiridha wavo akavabatsira mukuvaka kwavakaita isusu hama dzemhuri yezimbabwe handikadzike nekuti ndinoziva kuti mimi mukubata kwenyu munobata nemoyo wose ngatibatsirei sekuru nambuya Sivanda panapa onai imvura yakatomisa kutotaura kuvhidho ratiri kutoita mvura yakamisa kuti inogona kungoturuka pane dambudziko rakakura handizive kuti mungati tingavabatsira sei isusu tichatevedza nekuteerera zvamune mataurawo mucomment section ndo zvazvakanakira kuti mutaure mucomment section zvinotibatsira kuti tizive kuti muri kuda kuti tinge tinoita zvipi Mwari wekudenga achikuitirai zvakanaka aiwa gogo maita basa tinotenda kuti muchabatsirika aiwa nesu tinotenda mhuri yeZimbabwe tinokutendai nezvamuri kuona nekutaura kwangu ndingapotse zvimwe neshungu zvimwe nokukangamwa zvimwe nokutadza kuti ndingazvitsanangure sei asi dambudziko ndiro iroro ramuri kuona sekuru wenyu vari mumba anongova achinhu ndini musimudzi asi musimudzi uye iye zvino ndarwadziwa divi rose rine mabayo nekuti munhu wacho akakura zveshuru aiwa tinotenda kuti muchabatsirika aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe you know what to do namba ndo dziri pascreen Mwari wekudenga achikuitirai zvakanaka zita rangu ndinonzi sekuru Seindi sekuru wenyika nai ndosaka ndauya kuno kunotoni Mwari wekudenga wakuitirai zvakanaka handisi kufamba ndega ndinofamba naManasi vave kunzi Chief Chibanda ndichida kungoti big shout out nekuti ndo vari kuita kuti mishini yedu inge iri inoita zvakanaka from Uncle Seindi, only Zima Uncle for now. It's much love and God bless.